Zvekare panopa Dzerari 263 panopa chenge nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, subscribe mahara utena on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati like ndati this video nguva ichipo. Vadikani sekuziva kwamunozvita manews updates epanapa ndinoyanawo ndikamabatanidza. Why nchiyonawo ndikamabatanidza? Ndinenge ndichiitira kuti muwane manews updates akatwandei ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. First update inyaya yaWhitney Uchivhayo. Whitney Uchivhayo amboita sei? Whitney Uchivhayo apa mwana wechidiki musikana mari inosvika iyo 10,000 nemota pamusoro akwa. Ambopiwa aita sei mwana uyu? Mwana uyu angobuda achiti pamberi naWhitney Uchivhayo akabva ati hoyo, ndopa abva atengerwa mota. Zvikanzi zvekuti urambo uchienda kucrash uchikwira makombi kana mabhazi azvichabude, unodhezeva akwa abva atengerwa akwa. Chikoti congratulation kune mwana uyu. Mwari ndimwari akanaka. Zvauya vasingafungire zvinhu izvizvi. Dau kusiyai muchiona video, pedza kuona video utazva unofika comment section. Ndiri kubva ndarova last update. Ndirimbone this video. Na seWhitney Uchivhayo kuti tsitse mwana uyu mari mushure mokunge iye mwana mudiki wapfuura mberi adaidza zita remunhu mukuru, zita raseWhitney apa akati Uchivhayo hoye, Uchivhayo hoye achitaura. Saka video yake yakatrenda kusvika yasvika pana seWhitney. Vakati mwana uyu ndoupi waita kuti zuva rangu rini rinakise. Saka mwana uyu wakatanzi timusvitse mari yemaice cream. Kwai ndiye ice cream $2,000, $4,000, $6,000, $8,000, $10,000. Vazondifonera kati mwana uyu unoera, hasi mwana wemanga-manga, hasi mwana wekutambiwa nayo. Mwana haagoni kukwira bhazi, level yake haizi kukwira chi bhazi. Mwana unofanira kutsvagirwa zvekuti kucrash afambe nechekui. Saka mwana uyu watengerwa akwa. Mwana charira ichi. Rova. Takada kutenda Mwari nezvese zvoitika izvezvi. Pechida kutenda President Idi Mnangagwa namai, nozotenda seWhitney Uchivhayo chiti makurukutu nemaroro akaita last week. Handisi ndingavatenda sei. Zvese ndichiri mushoko. Zvinhu zvandabva ndakaprepare kuzotaura zvabva zvatiza zvese. Nekuda tatangoti tingozotora mari chete, hatinoziva kuti pane mudziyo uripo. Kuna sei kuno ndinongoti Mwari dai aramba achikuwedzerai emakumborerwa naMwari. Soti dai vagona kuita billionaire varamba vachibetsa vanotambudzika. Mashoko handina, mashoko apera chokwadi. Ndoda kugwadama. Ndinotenda Mwari vatisvitsa pano. Ndinotenda mai nababa Mnangagwa. Ndichitenda zvese Uchivhayo. Ina ndigoni kutaura zvandasangana nazvo zvinogozha. Ndanga ndichikumbira dai Mwari vachindinzwa vawedzera patapudzwa. Nhasi mwana wangu wamunhuwo. Next update e-extend yakaitika kudziva rasekwa 10 off. Padziva rasekwa 10 off ndopakaitika chiitiko ichi. Paitika accident iyi vadikani takanzoti pakafa vanhu vakawanda zvikuru, kombi netraki ndozvakadhumana zvikaita head on, pakafa vanhu vakawandisa stereki. Asi pakufa ipapo tine video rekune imwe mhuri vakafirwawo nehama dzavo pachiitiko ichichi. Murume nemukadzi vakafira vese pasipoti ende vasiya vana 3 kumba vechidiki. Nomborota zvanofika mucomment section after wapedza kuona video. Vadikani ndatinamatei pese patinofamba mweyetsvina iri kusimuka, satanism iriko. Much love. Alright, inini ndinoitwa Rachel Matopi. Pane vanhu vatisiyawo ava vakanga vari mai nini vangu nabamunini vangu, muningina wamai.
chiitiko ichi chakaitika nezuro musi wa19 padziva rasekwapo. Takazongofonerwawo takunzi ndo zviri kuno vaita accident, asi vese vakabva vangofira pasipoti. Mukugarawo hatina kunge zvimwe zvinhu vataura mainini, but mukuzonzwa even nevana munhu aizongotaurawo kuti vanangu mukandiona ndadzoka inyasha dzaMwari. Zviri kuitika mumarodhi umo zvakaoma, usingazive kuti munhu ari kungotaurawo mashoko ekuita sei ekuonekedzana. Sakawo pare zvino timbori pano tichimirirawo vaenda kunofambira nyaya dzacho kuti vadzoke vatizivise kuti zvazodii, since government yatiwo yakupindira padambudziko ratakatarisana naro. Asi zviri kurwadza nekuti vanhu ava vakanga vasingasiyani, vanhu vaifamba pamwe chete, vasiya vana vavo 3. Mukuru wacho akapedza form 4 last year, then mudiki wacho anoteera mukomana ari kuita form 1, then kamusikana kadiki kari kuita grade 3. Chino chakaoma okuti mukadzi nemurume wake pamwe chete chinorwadza. Funge ulo pano apa kana ticha iyo hatina kumwa kufunga iyeye musikana nemurume wake. Vanhu vanga achidanana sokuti ukafungira so amai ava musikwaona kana kuchema havazi kuchema, ari kutomwa tii isusu tiriso kunakirwa kumwa tii isu tisingamwe. Saka izvozvo inini zvinondirwadza stereki. Ndanga ndichiti ndikaenda kumba kwake ndipe mari achindipa gogo auya akandiona achidedeka. Apa nhasi kumba ndapana 5 kumba ndichifamba. Saka ndiri kuchema Sofia aenda nemurume wake. Zvinorwadza mwanangu, zvakaoma kufa kwakadai. Zviri kurwadza tati dai kwakuti zvinogoneka kuine vanogona kutombonamatira nzvimbo iyoyo zvakutorwadza. Pamwe mweya wenzvimbo futi nekuti ndikuona kuti inenge yanyanyisa maaccident. Kuna vanokwanisawo vane rudo vanoziva kuti Mwari ariko yaimbonamatirwa nokuti nyika vanhu vacharamba chingoparara panzvimbo iyoyo. Zvakaitika nezuro ndezvekuti pamwe tinoitira mabasa nenyaya yekunetsa kwemagetsi kuti unosona usiku kuchiedza. Saka sezvatikaona zuro magetsi aenda ndikuti chirega ndimboenda patakshop apo ndangoona vanhu vakazara murodhi. Ndikati kwakanaka here zvanzi kwaitika accident kuna Bulawayo Road. Ndikati nhasi handina kuinzwa accident. Ndakaona kana ndichisona manheru ndimawanzonzwa masailini ndotoziva kuti kwaitika accident kuna Bulawayo Road. Handisanzwa masailini zvanzi masailini aita sei arira kwafa vanhu vakawanda. Papa ndatogara nchonzi asvikwanzi kwatofa mukadzi nemurume chichi apa ndisiwa kuti hama yangu yandiri kutaura ndikutotaurawo mugrupu ratiri rekuchechi kuti pane mukadzi nemurume vaita sei vafa ende zviri kurwadza ko vana vavasiyiwa nokuti kana tichishanda hana kuri kuona tichishandira vana vedu patinenge tienda mumabasa tiri kuendera vanhu munoona kuti nyika yaoma iyo zvino. Saka ndazogara pane vamwe ndikazoona vakaisa status akuti Sofia yani murume wake. Sofia hazvitambirike zviri kurwadza. Sofia tingataura kuti munhu aingoseka aingofara nemunhu wese. Last week ndatoenda kubasa kwake ndichinomuona ndichiti iwe wasimba wakutopfura chii vakoma vako. Achingoti sisi tiringoteerawo mumadzimba munhu uyo angasina tingati munhu aingofara nemunhu wese, angari munhu wemunhu wese. Kana pandakasvinzwa ndakabatikana zvekuti ndakashayiwa ndoita sei. Nokuti pandakambozvinzwa pekutanga ndakafungidzira kuti foni hamene zvairi kutaura. But pechi2 manje pandakazofona ndichinzwa vanhu vachingochema kuno kubva ndatoona kuti kumba hakuna kumira mushe. Pandatogeza ndichiuya but zvina kundiitira mushe. Pandakasvika pano handina kuudzwa nemunhu kuti chema. Pane mamariro kuti chisvika unoti Diana achatanga but handina kumbodzwa nemunhu. Ndakauya ndega ndakangotanga kuchema ndiri kurodhi koko kusvika kuno zvina kundiitira mushe. Sofia atirwadza nekuti chanyanya kutirwadza ndekuti tikatarisa vana vasara chanyanya kutirwadza futi kuti murume nemukadzi papa tiri kushayiwa kubvunza. Kuri kubvunzwa marisiti kufirst fina kupolisi yake first mutual tiri kushayiwa kubvunza. Taenda kunotsvaga tarwadziwa nehembe dzataona dzaakatenga dzasina kutombopfeka. Zvandirwadza saka ndaona kuti kutaura chokwadi upenyika unorwadza kufa kuriko but this is too much kuti vanhu vairi vaende pachisare kuti todza kubvunza tiri kubvunza mwana mudiki asi ari kutadza kuti pamhenduro ndo zviri nyanya kutirwadza isusu. Saka ndida kungoti munin'ina wangu zuro ramurogara but sira roda